Officer. Hey. Muka. Correct. Chi. Correct. Murungu ngombo mwana. Iwe. Ndikutishamisa turi pana. Murungu ngombo mwana iri. Vanhu vari kukutsvaga kuseri kubasa kwako. Murungu wako ndiye anopfeka maglasi so. Mujaindi mukadzi mujaindi. Andi. Chi. Chimbomira iwe utaure nyaya yako. Chi. Ungokarara panzi. Shamari nezuro rakarara. Nasma. Saka iwe ungosiri uzoti uri pabasa. Ungadhako uri pabasa. Izvi zvanhu wakazara kuseri uko. Murungu wako andiye mumwe muchaenda anopfeka maglasi so, mukadzi so. Akaita kufuta nehasha. Wanzwa? Vanhu vakamira vari kupopota. Vakarova kiwo.